The Emerson Mnangagwa-led administration is in a state of panic over the possibility of mass protests akin to this current shaking Kenya. Achipere mushe mure Zimbabwe ndoda kuti nawo yemaprotest ari kuitika kuKenya aiwa vanhu negovernment yaED Mnangagwa ukwatoti apa ngozvogona kuitika munyika yeZimbabwe. Achipere mushe sambeta mashoko abuda sunga kwaita unoti subscribe like turn on the bell icon. Tipina Mzime anyora chiti, the regime is threatened to arrest any citizen suspected of inciting such demonstrations, revealing a deep-seated fear of public dissent. Kenya's ongoing protests, which have resulted in dozens of deaths, were sparked by President William Ruto's proposed finance and tax law. Like Mnangagwa, Ruto faces accusations of failing to deliver on promises made during his presidential campaign 2 years ago. Acting Home Affairs Minister Jenifani Musore told reporters in Harare on Thursday that the government would arrest any citizen suspected of initiating protests. This announcement comes amid growing discontent among Zimbabweans over deteriorating economic conditions and the rampant human rights violations perpetrated by the ZANU-PF government. Sadoma shikabuda panapa zvinzi aiwa ED Mnangagwa akathreatena kuti aiwa timbodi kuona munhu anokanganisa runyararo rwenyika kana vachada kuita kana kuplana maprotest aya noda kuti chava arresta. Saka takuona kuti vanhu vari kuuya serunyugwa muZimbabwe vachikomenda kuti vachiti aiwa vanenge vakutya kuti vangona kuita zviri kuita William Ruto nokuti akakambenerwa for the finance tax akaiwithdraw. Iko zvino akunzi ngachiprotesterwa kunzi ngachistepa down. Tiudze mafungiro enyu pinai comment section medu, musana subscribe or like turn on the bell icon.